on the 9th of May inonzi Night of Wonders at the National Sports Stadium. And ndakuizadza. Ndakana wakaposta futi papost pakanzi ndikasazadza this time on National Sports. Vosiya Zvokuparidza. Yeah, I think my wonders achaudarotangira pakuizadza ipapo. I think kutoizadza ndo imwe wonder yacho number 1. Because and Night of Wonders. Night of Wonders. And it's a 60,000 seater. Pakakura ground re. Rakura ngwa. Kwa kuti zadza kuti mako. Wanenge warema asi. But do you think anondizadza? Ne. Anondizadza ni vanhu. And amen. Yeah, but singari my wonders ka. Nonozara. Akuri kwa doubt ere prophet. Asi dakunzi kukwani kwa mabhiasi manje. Mabhiasi I know kuti wangu wangu inini my friends angunomatemba manje. My friends angunomatemba. Atinosara zvisho. Prophet Java hazina friends. Ingoita kuti beverages inge iri. Ikanga yakamira useruko. Wamwa uya utendeuka. Ujeji. Ugamuchirwa zvari kugamuchirwa. Uchidzokera. Wezi kutara chokali fefe cheuche kunogamira Jesu. Pasina wawa. Jesu wekugachidza vanhu 60,000 chero Jesu wacho anenge akaneta musiwo nekugashirwa. Anenge akaneta nekugashirwa. Achingogashidzwa vanhu vese. I think mawonders ada kubvira pakutozadza. Saka zveshwa Night of Wonders. Night of Wonders. Okay guys, it's okay. Yay, bawala. Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nanamazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge ichionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, join the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content. Asikana wangu wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuta sei nekukurumidza kubhadhara rent. Yeah, mawani. Night of Wonders. Parupisa baba. Parupisa. Mawani. Night of Wonders yaitwa nezuro, and I promise kuti ndichauya nefull update ndichikuudza kuti zvakamira sei. Ezvino zvindadzoka nenhau iyo yandiri kutaura iyo kuti muprofita wenhema Passion Java aiwa azokanda mapfumo pasi, azokanda mabhatyi pasi, asiyana nazvo zvekuita sei zvekutamba neshoko raMwari. Vakaenda ku Night of Wonders vakazvionera vega, vanga vari kumba vakazvionera vega kuti manga musina kuzara, manga makasheka. Mawani. It's a good start. Next time pachata sei pachaita kana pane next time, uyezve kana achiri kuramba achiparidza. Ini handitauri zvinhu zvemusoro wangu, ndotaura zvinhu zvine umbowo, ndokupai umbowo, moita sei moona mega. Saka panapa ndine a few screenshots that I want to show you kuti aiwa Passion Java asiyana nazvo zvekutamba neshoko raMwari, zvekutamba nesimba raJehovha. Vanhu usadherere vanhu, usadherere Mwari. Mwari anenge achiona. Hanzi kwa kune stage $180 US. Stage $180 US. Stadium yanzi yanga iri half empty kana kuti half full. Teta kutaura pachikuru singade kushora half empty kana kuti half full. So why ndiri kuti Passion Java asiya zvekuparidza shoko raMwari? Why ndiri kuti Passion Java
muprofita wenhema. Aiwa, iyi haisi secret, vanhu nesu vanozvisiva. Let's look at post yake ya 26 April, nguva dzichita idzo 4:10. Iyo irapo iyo. That's Passion Java official account. Kana asati adeleta, munogona kuenda ikoko munozvionera. But chiri kunzi 9 May Zimbabwe National Sports Stadium ikasazara handiparidze futi. Zimbabwe National Stadium ikasazara handiparidze futi. Mazvionera mega umo. Post iyo ataura nemuromo wake, achaparidza futi here mukomana uyu. Achaparidza futi here mukomana uyu. Let's take a look at my other screenshots. Tuone kuti how far chichaimhonyasoitika ikoko. Papakashata baba. Papakashata baba. Let's see this one. The first one yababa Harare. And can someone Photoshop this for a friend of mine? Muite kunge makazara. Thank you kune vachabatsira. Wakomana we Photoshop. Wakomana we Photoshop. And can somebody Photoshop this? Muite kunge makazara. For a friend of mine. Mama kasheka. Okay, let's see kuti tidai so tonoti zvinopera mushe here mbunonyatsooneka here. Right, I think tikadai so tinoita chimiro chakaita sei, chimiro chakanaka. Right, Dome Stadium umo. Vamwe vari kuti aiwa picture iro harisiriro, vamwe vari kuti ndiro handizozivo hangu, but kune vanga variko vaiona mavideos. Tinotenda mabloggers akapiwa mari, tinotenda machannels akabhadharwa kunzi aedze kubudisa kona yanga yakazara vanhu, but unfortunately vaizongopodza kamera ichizongomhanya kumabhei angasina wanhu. Manga musina wanhu baba, vanhu chaivo ndo vanhu anga vasimo umo. Rega tione the other picture kuti how far. Pakashata iyi usatambe nevanhu baba, usatambe nevanhu. Vanhu nezvino zvavasitombonakirwa nezvinhu izvozvo. 180,000 ndakashandisa hameno mamillions mangani to prepare for National Sports Stadium. Iro rimwe picture racho iro. Rimwe picture racho iro. Aiwa mahaters aPassion Java. Ndozvaanga afambira. Kuda kudoona kuti makazara here kana kuti makazara here. Mawani baba pari kupisa. Ndozvaitika makaona vakomana vachidonha nezuro. Pane rimwe benzi rakanamatirwa comment section asi DJ Towers here. Rega ndifare zvake ndidakirwe zvangu mawani. Nezuro palive ndakakuudzai kuti Bible shoko raMwari rinotaura kuti mungwarire maprofita enhema. Mungwarire maprofita enhema. Kana tuda kuona kuti Passion muprofita wenhema, onai ipapa. Akataura ega kuti kana kukasazara handiparidze futi. Akataura ega kuti Mwari ndiye aita kuti ndiite sei, ndiparidze. But baba Mwari anombokusiya achikupa a grace period, uchifarisa uchiita yaunoita uchizoona ngokangwara. Ende Mwari aitoziva kuti dai akazadza semazadziro aya, amene ndikutaridzei semazadziro aya. Uku ndo kunonzi kuzadza stadium uku, kwete kuya kuri kutaurwa naJava. Uku ndo kunonzi kuzadza uku. Judgment night hanzi 1, 2 ne 3 kwakazara na Prophet Makandiwa. I don't want to say much about Prophet Makandiwa, but zvamanje tudambotaura nyaya dzekuzadza. Tambotaura nyaya dzekuzadza. Uku ndo kunonzi kuzadza twabamo. Ende Mwari aitoziva kuti dai akazadza kudai so mukomana wewe
paisagarika pazimba paisagarika angadai ari ma1 tichiudziridzwa kunzi ndakapenga vanhu vakawanda vanga variko vachigamuchira Jesu. Zvanzi naFreds iye Jesu wacho anenge akaneta kugamuchidzwa vanhu 60,000. Vanhu musatambe naMwari avo vanhu, musatambe naMwari. Musatambe naMwari. Togona kupai publicity moita yese yamunoita, but zvinenge zviri paground chaizvo anenge atori ma1. So I just want to read 1 and 2 comments and then andabaya zvangu panapa ndinongwavha ndinokutsvagirai content rimwe rekuti ndese muone. Haisusu pachitubu panapa tinouya nazvo zvakadaro zviri raw, mozvionera mega, mochuza mega kuti bo here kana kuti bo here. Zvaunozotaurawo izvo zvazvako izvo, zvaunozoda kundituka kana kuita sei, rato drama rayo kuita sei rauri kuita. Handiti zvikanzi uyu aifanira kuitira mustodard wo pamwe maizara, hanzi pamwe aizadza mustodard. Mustodard rakavara zvikanzi kana kusatozara kustodard kwacho ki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 . Pakashata baba, pakashata. Iyo saterere 60,000 people vanouya kuzonyeberwa newe. Pane a lesson yandaona zvangu ya postwa na someone. Let me put it on the screen muzvionere mega. Zvikanza vanhu musajairire vanhu. Don't mistake kuti popularity yako yepa social media, vanhu million followers vaunawo, 5 million followers vaunawo pa social media ndo zviri pa ground. Hazvisiri. So that's the post irapo iyo. Zvikanzi lesson 1, social media popularity is different from reality. I think by now Pashona amuka manje nekutanga akarara akapfeka boots nemwana waAwilo Longomba anonzani Lovi, Pastor Lovi Elias, nemwana waAwilo mfana yoyo, mwana waAwilo. By now vamuka wakomana vakukwenya musoro vachida kuona kuti saka chii chakaitika. Mabhazi akauya akaendesa vanhu but still hamuna kuzara. Pakashata anzika. Saka anzi popularity is different from reality and many people make mistake of overestimating their impact and importance on to society. Today's politician cannot even fill half of this stadium with people from urban areas who are well informed unless the bus in people from rural areas. Few artists in collaboration have done that with international artists, but for now I can bet if you had a gospel concert of gospel artists in Zim, it can easily be done. Saka yarongotaura kuti aiwaka vanhu vekumamisha chaivo vakatoudzwa kunzi ndo mamiriro akaita zvinhu, pakanzi hapana transport, hapana kana munhu anoenda akutombozare. Hanzi mapoliticians ari kutotadza kuzadza hafu yestadium iyoyi. Handiti ma1 but after pakati pagospel concert tikadedza vaivai vaimbi venyu vamunofarira vaivai hatichataura edu mazita, hanzi kunozara. Handitika zvikanzi neuyo apindura uyo zvikanzi hanzi anuna aifanira kuti hamuna hanzi hamuna zvamuri kuziva. He is not popular at all. He is not popular at all. Vanhu vabva kugwanda vaudzwa kumaseu eZANU-PF. Hanzi vaudzwa kumaseu eZANU-PF kuti kune mbeu nemafertilizer achapiwa ikoko. Hanzi vatikumbira foni kuti vati vachapfuura nekumba kwedu kuWarren Park. Ina handizoziva hangu zvembeu izvo kuti zviri kubva kupi, but ndo post zvairi kutaura izvo kuti aiwa hanzi vanhu vanyeberwa vabva kugwanda kumamisha kwakasiyana siyana vaudzwa kuti hanzi kunenge kune mbeu, kuchapiwa mbeu ikoko.
ndizosiyo zvangu vane muzimbabwe zvinhu zvese vangozvitwisa zvazvanzi zvazvepolitics zvikadaiso zvatoo zvepolitics zvikadaiso zvatoo zvepolitics iyo yembeu iyi handisi kuiziva but chandiri kuziva ndechekuti Passion Java akanda mabhachi pasi, is no longer playing with God, haachatamba naMwari, haachatambe nesimba raMwari simply because haana kuzadza National Stadium semashoko ake iye Passion Java akataura kuti aiwa ndikasazadza National Sports handiparidze futi. Ndiye akadaro noti inini posti rake ndeiro ndamborisamira ndingovhara neiroro muzvionere mega. Uyo mukomana achitaura 9 May Zimbabwe National Sports Stadium ikasazara handiparidze futi. Asi mashoko yeumwe munhu, mashoko avo mukuru Passion Java, hanzi mukuru wemaprofita Enhema Passion Java ndo vakaita sei vakadaro handitika aiwa vakakundikana vakomana kuzadza. I think pamwe dai vakadedza wingi D pamwe kwaizara. Vakaipa pari kupisa wodedza wingi D japresa nanati o nevamwe wavo kwaigona kuzara. Zvikanzi Frets dai vanga vati kune beverages kumashure uko kune Delta yanzi vanhu vachidhakwa. Hanzi nditi mafriends angu ini ndinoita sei ndinomatemba mafriends angu kwaenda sei kunozara. Pakashata baba, pakashata mawani chaiwo chaiwo. So as for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scene, ndonya yanga nangoya nayo an update on Night of Wonders. Passion Java muchamuona kuti ndewe chokwadi kana kuti ndewe kunyeba mega. Mashoko ake akataura kuti haachaparidze futi. Saka mukamuona achiparidza aiwa ndo patiri kutika hatikurudzire zvedu mumhirishonga but taisei kombai murove mukomana we. Mesva mukono batai murove. Kutamba zvangu, I'm just joking. Hatikurudzire mhirishonga, hatiite izvozvo but muchazvionera mega kuti munhu wechokwadi here kana kuti wekunyeba. Hanzi vachauya vakapfeka matewe, vakapfeka nguo dzewhai, ivo mukati vari mapere. Ndivava vanhu vacho ivava vanditika. So as for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidheo rinotevera.